iko zvinezvi pari kunzi pana youth leader weZANU-PF akamiswa basa nekuda kwechikonzero chekuramba kuchanda kudaidzira kuti 2030 idi anenge achiripo mahwani wayo. So panapa ndiri kusangana nenyaya iyi kuti ZANU-PF youth leader deputy secretary for administration Danmo Mambondiani has been suspended by the party allegedly for resisting calls by some party members to push for an extension of President Mnangagwa's term beyond 2028. Nyaya iri panapa ndeyekudai. So ukatarisa bato rere maraniro aro, vanhu vanotanga vane common sense kana kuti vanotanga vane dzinodhonza vaya ukada kubuditsa common sense dzako chiti no ashitite ngatidai so, because tikada kutarisa this guy mhosva chaicho yaanenge anayo tikada kuitsvaga tinogona kuishaya. Why? Because ari kutaura chokwadi kuti constitution iri kutaura kuti 2028 ndo panoperera term represident Emmerson Mnangagwa, and iyo haisi secret. muZimbabwean wese anoziva constitution anotokutaura kuti ichocho ndo chokwadi kiri paground. But this guy manje panapa ari kuzonzi ari kuaccuswa nyaya iyoyo kuti akaramba kudedzera kuti 2030 mukuru anenge wachiripo, saka pari kuzonzi akasuspendwa. Ameno nyaya dzacho dzinodzoka dzonetsa nekuti panenge pakuda kungosiwa vanhu vaya vekuti vakangonzi jump avabvunze kuti hao hai oro hao chi, vanotanga vatongojumpa chero kakujumpa kekudzengedzera kaka asi kushandisa dzake pfungwa, nekuti ukada kuzongoshandisa dzake pfungwa unobva wanzi iwo wakuda kukura musoro. Ende nyaya yekuenderera mberi kunzi according to the news works officially Mambondiani is accused of bringing to a national youth executive meeting a bag supposedly full of cash before going to the Deputy Secretary for Youth Affairs John Paradza and Secretary for Youth Affairs Tintinda Machakaire to give them $200 and $100 respectively. Machakaire is the Minister of Youth Empowerment, Development and Vocational Training, while Paradza is the Environment, Climate and Wildlife Deputy Minister. The Newswalk reported sources as saying the charges against Mambondiani stem from a ZANU-PF National Executive meeting held on 9 May in which he refused to chant slogans in support of extending Mnangagwa's term beyond the constitutional 5-year term limit. Ndo nyaya icho muZimbabwe mabudire yakazoita panapa. Saka ameno kuti munopa unosei papapa pekuti wewe ukangobudisira wakutaura kuti but zvimwewo zvacho hazvichaita komana wakutonzayo basa rapera iwo uda kukura musoro watomutengesa vamwana kutoti wamupandurika wamutengesa. Ameno timu rinosapota musangano uyu rimwe racho rine dambudziko 1 rekuti panoitwa chinhu chakashata vanoramba vakanyarara vachingoti but panozobva mukuru wacho anenge achitonga vanozotanga kutaura kuti ninganga kashata pakati gore rere akaita zvakaipa zvakati. But kuti vangobatana vese vave vanhu vanoshandisa common sense vanotaura kuti izvo zvamai kuita hazviite, nekuti kuti munhu ange achitonga nyika zvakanaka anodawo vanhu vanomuchallenja vane brain dzinoshanda vari patari kutaura kuti izvo zvamai kuita hazvisiri izvo aiwa apa munenge maakukanganisa aiwa pagono munhu vachimuonesa kuti agona, kwete kuti unongotera munhu ungonzi muchinzi iwo wapuwa chigaro muri kutonga mese muri kubatsirana kuita basa wobva watanga kubuda uchidedzera kuti zvese zvamuri kuita muri kugona. Achingobva one day wakutota kuti vanga vachitidzvanyirira vanga vachibira nyika vanga vachidaiso vanga vachikanganisa vanga vane udzvanyiriri. Ameno maonero angu inini vanhu vakadaro ivavo vanogona kunge vachitotadzisa nyika kuenda mberi. Ameno iwo maonero ako unofunga kuti vanoita sei vanhu vakadaro ivavo?